Ini ndakatorawo mwana wemurume wangu kugara naye kuti aende kuchikoro form 1. Takagara pasi semhuri tikawirirana kuti chese chichada mwana ndichatenga, kana ndichionawo kuti hazviite. Ndakatenga zvese zvekuchikoro ndikamuisa paprivate school, hapana chaasina. Nyaya yakunetsa ndeyekuti ini ndinoda kuti vana vapiwe zvakafanana. Saka ndakavati munoenda kuma extra lessons mese muri 3. Paweekend hapana anoenda pakati pewiki. But nyaya yangu iri pakuti akandikumbira chinhu ndikati hazviite, ari kuenda nerwesero onoudza baba vake opiwa ini ndisingazvizive. Pandakazozvibata ndikavabvunza kuti muri kuzviitirei, akati anga andikumbira waida kuti ndiite sei. But takawirirana, and mwana uyu ndinomuda, hapana pandakambovasarudza. But ivo ndo vanotondisarudza kuti ini ndiri step mother. But ndiri kuedza kuenzanisa kuti pasave neanoti handimudi. Mwana wangu musikana ari kuti mama, isu tikakumbira daddy chinhu vanotinyima, asi uyu akakumbira anopiwa, sei vari kudaro? Zvinova zvakundipa kufunga kuti ndakaita mistake yekumuunza mwana uyu because ndiri kuedza kuvaenzanisa. But iye ari kuenda nerwesero onopiwa, vozomubvunza kuti wachionepi, oti ndakatengerwa nadaddy. Vamwe vobva vatotsamwa kuti ko isusu wai daddy vasingatipewo. Ndingaitawo sei pakadai? Ndiri kuda kuti pasave nemwana anoti munoda nhingi kudarika inini. Ini wacho zvakutondipedzawo simba because ndiri kuita nemwoyo woyo. Wozoona kuti munhu ari kutokutora sastep mother, asi uri kuedza kuenzanisa vana. Ndibatsirewo kuti ndoitawo sei panyaya iyi.